pakatoita mai veshopi imwe yatsva vakadona vari kutovachirwa nemari about 17,000 yachira mushopi imomo. staff tichaiwana tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Hatina kana nguva yakareba mushure mekunge takuunzirai nyaya yeshopu yakabvira pakona paSpeak naChinhoi. Nhasi uno tiri kunozikanwa nevanhu vazhinji kuti kumatakshop uko kwatsva zvakare mashopu mazhinji abvira, hapana kana zvaburitswa mukati imomo. Mashomanana ndo anga achionekwa aine zvimwe zvezvinhu zvanga zvisina kutsva zvanga zvavaridzi vemashopu vakutora kuti vazvibvise panzvimbo iyi. Tataura neumwe mudzimai anoita zvekusuplya vanhu ava, uyo ati atouya achiti iye ari kuuya kuzokolekta mari yemunhu waanga apa staff kuti ava anotengesa, uyo anova umwe wevamwe vachirwa nezvinhu mukati, zvichireva kuti naiyewo bhizinesi rake ratoafektika. Inini ndatosvika ndikatoti ndiri supplier, ndosuplya magroceries, saka ndandategedza inene ndinotora mari yangu kune munhu wandosuplya. Ndobva asvika ndasvikawo shopu yakatsva ndarwadziwa, apa ndatobereka bhegi rangu chotegedza ndende kubhodha, handichatokwanise bhozi mari yangu zhinji iri kwavari, saka zvakaoma. Ivari kutovachirwa nemari about 17,000 yachira mushopu imomo. Tirikuona kuti muri kuti muri supplier. Zvinhu zviri mushopu munenge mavapa nechikwereti bomozoya muchitora mari yenyu. Ndizvozvo tinovapa nechikwereti and then vanotipa payment after 3 days. Ndozvatinoita, tovapa nechikwereti and then tozochitora mari yedu kawanda. Tikutaura zvemari yakawanda sei? Nekuti tinoziva kuti kana ndikaenda ndichitengesa zvinhu zvangu ndokwanisa kuti ndakapa munhu zvinhu zvangu $10. Imi titaura yemari yakawanda sei? Uye zvazvaitika izvi pane hope here yekuti mari yacho inozobuda? Zvino ava zvangu ndozotemba kuti zvangu fana last time pakatsva kusaidi kokoko ndanga ndine vamwe ndakanga ndasupply but ndakazoita advantage kuti vakanga vaitawo vanga vaine mashopu 2 even mother vava ndasupply vane mashopu 2 saka vane pekuti vanodipa but zvinenge zvakuzonda kuzopiwa mari yeye apo zviri slow zvokuti ndinge singachakwanise kuti nditenderedzewo mari yangu nenga sekutenderedza mwana achifanira kunge ndaita panguva inoyi. Nyaya yemoto iri kuramba ichingowanda. Chii chamungade kutaura? Mabva kuti pane pakambotsva futi apapo. Nhasi uno tiri panapa. Last week takaona imwe yekuna Speak yakatsva futi. Nyaya yemoto iri kuramba ichiwanda. Zvii zvekuti mungati mimi dai kuti zvikaitwa ka upfumi husarambe huchiparara sezviri kuitika. Sei papa ndinombonzwa zvinhu kuitwa zvemafire extinguisher, saka handisi kuziva kuti mafire extinguisher aya anoshanda hawo zvekuti zvoni papa tenge chinzi kada isu tinopinda mumashops tichirenda mashops ini zvangu fanira kuita zvehardware tenge chinzi tifanira kuisa mafire extinguisher but at the end unozoona kuti haina zvainobatsira fire extinguisher because yatadza kuti ase kuti inunure vanhu zvinhu zvevanhu kuti at least zvinotsvawo halfway manje apa zvinenge zvatsva shopu yese munhu asina pekutangira. Imimi mazvinzwa muri kupi kuti panapa pabvira? Ina ndatovafonera bosi ndavanga vati munondifonera makuseni monditi mubatanidze mari yangu ibatane ache ma100 aite mabig notes, saka munondifonera makuseni, saka ndavafonera havana kundidaira inga havaniregedze kundidaira vashandinetsa kuti koseimba ndafonera futi havana kudaira, saka pandazongouya ndangoti aregedza ine ndoda kutokwirawo bhasi ra12 ndikusvika panapa ndozvaitika ndatorohwa nehana ndichisvika kusera ndapera simba kana paipapa ndakana simba chairo chairo handina. Chii chamuri kuda kutaura kutaura kuvanhu vatsvirwa nezvinhu mukati umu? Nekuti zvinhu zvatiri kuona zvatsva panapa mawandiro azviri zvakaita ane 17,000 what more amount yezvinhu zviri momushopu zvanga zvakazara tingotaura zvemari yari kuti anayo for the meantime yekuni 17,000 yachira mukati. What about zvinhu zvake zviri kuwedha mari yakatowandisa zvokuti pakaipa ndiri nandikwanise kuzvigamuchira baina. Unotoona kuti munhu pakadai also akashaya anomubatsira anomusimbisa pakadai anokwanisa kutofa because ike zvinoiswa kune mabp already tenge tinawo. Why? Because muraramiro wacho kuita uri kurwadza, saka tinoona matiri mabp nenyaya yemastress atiri kusangana kuti zvinhu hazvisi kufamba. Ipapapa zvinhu hazvisi kufamba vaifanira kunge vakatonipa mari yangu some days before but vaiti business nowadays iri very low. Ndikavanzwisa semunhu wandinoshanda naye zvokuti vaifanira kunge vakatonipa mari yangu before but vazoita se vakazononoka nenyaya yekuti zvinhu hazvisi kufamba ndikavanzwisisawo. Handizive kana imimi muine ruzivo rwekuti vanhu vanoita mashops aya vane mainsurance here? Nekuti tiri kuona kuti nyaya yacho yemotoka iri kuramba ichingowanda. Pane awareness iri kuitirwa kuvanhu here? Ivo vacho vari kutora mainsurance here ekuti kana zvadai so vanokwanisa kuenda kuinsurance kuti honai ndatsvirwa neshopu?
handingazive zvangu, handina umbowa hangu kana kuti ndakambovabvunzwa vandinosupply kuti zvakamira sei, but inini sekuona kwangu nemaitikira zviri kuti zviri kuwanisa zvekutsva, advice zvangu vanhu vakadai so vanenge vakainvesta mari dzavo dzakawanda kuti vaita sei vakwanise kuita insurance so that kana zvinhu zvaita sei apa but they will be covered, apa vanokavhiwa kwanisa kusimudzira votangidzazvo. Muchiona imimi pane vamwe vanhu here vaburitsawo zvimwe zvinhu pazvinhu zvatsva? Ndikuona shopu iri apapo but ndikuona vaburitsa zvizhinji zvacho hazvichatengeseki. Mufana zvangofana raisi amuri kuona apapo atova marara akutonodya kumba, zvimwe zvatota, zvishoma zvanokwanisa kurikavha pakadai suppose muto wacho was too much zvekuti mambonzwawo here kana karunyero kupe kadiki kuti moto uyu watanga sei? For now hapana zvandati ndanzwa because ndasvikawo manje ndangongonzwa kuti wakatangawo manheru zvuma 10-11 yami. Tataura zvakare neumwe anoita zvekutakura zvinhu transporter uyo ati kutsva kwaita uku kwatoafectika kunyange naiye nekuti ndo basa raanoita rekuunza zvinhu uye kutakurira vanhu vanenge vahodha. Ini ndasvika mutown kuma past 4 then ndinoita zvekudhilivhara zvinhu mandatoudzwa kuti kwamunodhilivhara zvinhu kwati kwatsva hakusisina chiriko. Time yandasvikawo pane police nefire brigade but handabatikana nekuti taita loss nesuwo isusu matransporters basa redu ratomirawo zvatouraya basa revanhu vakawanda. Saka tanchitokumbira kuti dai zvaikwanisika panoitika zvinhu zvakadai zvikurumidze kuatendwa kuti pasanyeye kutsva zvinhu zvakawanda. Handina hangu zvizhinji vanhu zvandangokwanisa kutaura. Zvekuti hamuna kunzwa kuti moto uyu watangira papi, watanga sei, hamuna kana chamambonzwa? Handinganyepo, handina kuziva unzwa kuti watanga sei. Asi moto uri kungonzi watanga usiku pasina vanhu. Saka ndazongosvikawo uchitobvirawo. Zvanangokwanisa kuitawo kutongomirawo ndichiona nekuti pamba pasikatombomurike moto wangu wakanyanya. Wangozviririma? Wangu uchibvira nepamusoro pese mavhesitazi achitopwanyika achiputika kuratidza kuti mune zvimwe zvinhu zvinotoputika zvanhu zviri mumashopu. Saka tinokumbirisawo vanhu vemashopu futi zvinhu zvinoputika nezvimwe zvakaita sezvinhu zvinobvirabvira ndazvisawandire mumashopu, ndazigarewo mawarehouse kuitira kuti vanokonzera chaos yakadai. So nyaya yemagasting nezvimwe zvakaita semacosmetics, masprays, zvinhu zvinoputika zvinokonzeresa moto kuti uwedzere. Vamwe vanga vari nani waidzimika but watozotadza kudzimika nenyaya yekuti zvinhu zvinenge zvirimo zvinowedzera moto kuti hauchadzimiki. Saka tarwadzikana, tabatikana. Matimi muri transporter, munoti muri transporter wevanhu vanenge vahodha here kana kuti vanhu vanenge vachiisa zvinhu zvavo mushopu? Ndinotransporta kune vanounza zvinhu, tinounza zvinhu. And then vamwewo vanenge vahodhawo tichida kuvatransporta tinovatransporta futi. Ndo patinoshandira panapa. Saka kuti loss yaitika panapa haisi yevanhu vangotsvirwa nezvinhu mukati muchete asi zvaafecta vanhu vazhinji. Chokwadi nevashandi nesu matransporters tikutochema kuti vanhu vatatofanira kunge tichitotransporta nhasi zvinhu zvavo zvatsva. Saka zvakaoma. Tataura zvakare neumwe mudzimai anoita zvekuhodha uyo ati chinonyanyorwadza ndechekuti vamwe vanenge vapihwa zvinhu nechikwereti uyewo kuti iye zvino izvi mwedzi wakutonopera vanhu vanenge vakuda kubhadharwa, marenzi arikuda kubhadharwa, zvinhu zvakadai so izvi zvoitika. Ini ndasvika kunoku ndosvika mostly everyday ndosvika kuma6 ndichihodhawo madrinks ekuendesa kushopu kwangu. Saka pandasvika ndatosvikawo ndichiona mushopu mandohodha madrinks shopu yatsva. Zvandirwadza. Pakatoita mai veshopu imwe yatsva vakadona. Zvabata vanhu vazhinji nesu wacho tarasikirwa nekuti ndokwatinohodha. Staff tichaiwana kupi? Muri zhinji dzarasikirwa. Vanhu vada kubhadhara masalari month end. Vashandi vanenge vada kubhadharwa. Rent inenge ichida kubhadharwa. Kumba kwacho vanenge vakakwereteswa stafu. Zvatibata tarwadziwa. Nyaya yemoto iri kuramba ichiwanda. Imimi makatarisa zvii zviri kuita kuti nyaya ungonzwa kuti nhasi panopatsva, hatina nguva yakareba futi mamwe matakishop ekunoku abvira zvakare. Izvozvo zvakutotinetsawo kuti chii chiri kuitika, kuti moto uri kubvepi. Zvakutotinetsa kuti vanhu vari kuba here kana kuti ifoti yemagetsi.
hatichazvinzwisisi kuti chii chiri kuitika munyika medu muno. Chii chamunofunga kuti chingaitwe kuti padzivirirwe nyaya yemoto iyoyi? Tokumbira kuti wemagetsi wacho kana iri zesa kana wachiti 40 yemagetsi iri kuitika kwese kwese, wauyewo watitarisirwawo patinenge tichishandira kuti tambo dzedu dziri right here, zvese zviri right here, nekuti zviri kukonzeresa end up muri zhinji tarasikirwa nezvakawanda. Moto uri kunzi watanga kuma 1 nevari kuziva but titazosvika edu kuma past 3 ndo patazosvika. Tatofonerwo chinzi kubasa kurudi kurikutsva, munhu achitofona achiti uyai kurikutsva, saka zotsvaga transport nekudita zonono kusvika paground. Munoshanda panapa? Yes. Munoshanda mushopu? Muchinzwa imimi zvichida vamwe vachitaura kuti zvamangonzwa, hamunawo chero chamambonzwa kuti moto uyu watangira papi kana kuti watanga sei? Vamwe vari kuti hanzi shopu yanga iri panext nepedu paitwa zvekuweretu ndo panogona kunge patangira moto, but hazvina munhu ari shuwa nazvo because zvinhu zvakaitika mausiku izvi ende paa pasina munhu anga aripo, saka hazvina munhu ari shuwa nazvo kuti ndo zvakonzeresa. Makatarisa imimi iye zvino izvi matimi maishanda kunoko zvaakurevei? Pazvinhu zvitongori pachena kuti basa rakutombomira ende rei rakutombopera, ndisingazozivi kuti richazotangawo zvadii, but I think wakutotsvaga mabasa ndo best way, ndoti kuno kubasa pasisina. Chii chamungade kutaura imimi zvichida chingaedze kudzivirira iyoyi njodzi yemoto, nekuti hapasi kupera nguva tisina kunzwa kunze pane patsva? Kudzivirira zvinonetsa kuti titi tozvidzivirira sei because I think kutongogara tatongoita zviri pamutemo because wapambotendera wefire brigade wachida kutorai kuti wadi wawane linki newaridzi wemashopu vari kungoitawo, but vamwe wacho vaitaura kuti vanga vasingadechi, saka I think kutongogara wagadzisa izvozvo zvine insurance ndozvo zvaigona kutibatsira because moto hatingaudzire because haziva kuti unouya nguwai, unongouya intemu zvinhu zvinongoitika seipapo zvatongoitika tese tistori pasina kana munhu. Nguva yamasvika imimi kuma3 ikoko, chii chamaona? Mashopu macho mazhinji enga atotsva here kuti pane mamwe anga asati atotanga kutsva, uye fire brigade yasvika here nguva yamasvika? Inini fire brigade ndasvika yapo ofiti mamwe mashopu ese nonga papatotsa mashopu anosvika zvekuma6 anga atotsva, yazokwanisa kudzimurwa ndechi7 chienda kumberi ndo yazotanga kudzimurwa because ukata sese kuseri uko akatsva yeso, saka nonga anga 6 anga atotsva asina chinhu chiri kubuda imomo, mamwe acho ndo azodzimurwawo zvo. Tichibva kuno kudowntown kwatsva matakishop, taenda zvakare kuimba iyo yakatsva nezuro kwaIfood, umo vamwe vari kuti ivo vakabuda vana ndo vakapedzera kubudamo, imba ikasara ichitsva. Kusvika kwataita hatina wataona pamba apa uye hatina kuzowana vekutaura navo, asi takwanisa kutora mifananidzo yemba iyo yataona zvinhu zvizhinji zvakapararira mukati.